pane kumwe kutanga kwekuti ukatanga uchinzwa ndazwa muchitaura nhasi rega ndimbobvara wasida ndichida kutaura. Saka unongozwa kunakidzwa so kana vanhu vachifara. Muri kuzvionawo kufara kwakanaka. Ndisingaendereri hangu mberi ndisinganyangudzi ndauyawo nenyaya yangu. Inyaya yatinonzwa mazuva ese, nyaya yaJona. Maunzwa musoro ipapa unonzi kusateerera kwaJona. Asi ini ndazouti Jona anotiza kubva pamberi patenzi wake. Jona anotiza. Ndaizokumbirawo sei kuti umwe naumwe kubva neniwo tigozviita kunga Jona. Nekuti zvese zvinotaurwa nevanhu wakange wakafanana nesu vari mubhaibheri. Waitodyawo wachitambudzika wachiitawo zvatiri kuita izvozvi. Asi wamwe wakakunda zvavo wakaiswa mubhaibheri imomo. Zvatiri kuvavarirawo kuti dai Mwari atibatsira. Saka tiri kuona nyaya yedu apa kunozi Jona akatiza kuna Mwari. Jona akanga atumwa Ninivha naMwari natenzi wake kuti ndiye Mwari, kuti ngaaende kundoparidzira. Jona enda nekuti Jona aida Mwari wake, ainamata Mwari wake. Saka Mwari aimutrasta. Mwari anotida tese, akatisika mufananidzo wedu. Zvikazi enda Ninivha Jona undoparidzira vanhu variko. Kutadza kwavo ndiri kuona kwauya pamusoro pangu kwanyanya. Saka chienda undovaparidzira. Sekunzwa kwatiri kuita kuri kuzi Ninivha ranga riri guta guru. Vanhu vemo vakange vachitadza zvekutadzisisa zvese. Mukazwa Mwari achiti wari kutadza zvavakuenda pamusoro pangu, zvaakundishungurudza, vanga vari vatadzi. Tinawo muno tiri kuzviita munyika mukurarama kwedu. Hanzi Jona haana kuramba sezvatinoita izvozvo, kuti ukatumwa kuti aiwa handidi, aiwa ndine basa, aiwa pakazoda noni, tichiita tumwe tuzvikonzero tisingaiti. Hanzi Jona akangonyarara akati iwo Mwari shuwa vanozivisisa kuti gungwa Ninivha ine vanhu vanotadzisisa. Ivo vakuda kuinunura ende vakutuma inini. Aiwa hazviiti. Regai ndivatize. Hanzi dzakange dziri pfungwa dzake, aiseenzesa nzero dzake asiya dzaMwari, akutiza Mwari. Vadikani tiri kutiza Mwari nechi chiita tiri kutiza nacho Mwari chiri muupenyu hwedu. Jona akatiza kuenda Ninivha. Aifunga kuti ari kutiza Mwari. Anotiziwa iye ari musiki wedu. Iye aiziwa zvake. Hanzi akabva aenda kuJopa. Nakaneka bhegi kake asutukesi. Unoziya kana tichifamba. Akaenda akandobhadharawo pachikepi chake, chikepu akapinda. Ndinozwa tsitsi newanhu weTashishi. Wanhu wakange wari innocent. Kana iye Jona anga asingatadzi munhu. Anga achinamata kuzotumwa naMwari kutrustiwa, achinamata Mwari wake. Asika munoziva kuti kudii? Hanzi mweya wetsvina, mweya wenzvimbo unotihuka. Wofunga kuti ndiri kuita wakusenzesa nzero dzako dziya dzaMwari dzekuti waida kuita chimwe chinhu kuti Mwari ndibatsirei. Ndodii apa Mwari handi anotaura nesu nezvinyoronyoro. Akabva akwirawo chikepi chake muTashishi. Munoziva kuti zvikepi zvinonge zvakatakura makago zvakazara. Zvaakapinda imomo akanyatsokuriragisa zvake, atokanganwa zvese kuti ndatoatiza tenzi. Akarara pasi pechikepi. Haana kurara pasi pechikepi kuti mumvura, aiwa. Akapinda kana pasi pemubhedha, kana pasi pakanyatsokuhwanda-hwanda, akanyatsokurara hope dziya dzokuti munhu ari kuzvizororera zvake. Hanzi eno hondo iya yasvika. Chikepi chakatanga kunyura. Dutu rikasvika. Rikachegenyetsa chikepi wanhu wakabvunduka. Jona akafa kurara. Zvanzi wanhu umwe naumwe akanga ari muchikepi vainamata vanhu ava. Hanzi aidaidza aichemera kuna Mwari wake. Hanzi kuzoti mukuru wechikepi akazoti nhai wedu we,
Kuchii chiri kumboitika? Tatadzeiko Mwari? Tiri kukudaidzai zvichii? Hanzi akaenda akaona Jona akarara akati iwe uri kutorara hako. Ko zviri kuitika muna hausi kuzviona? Muka uchemere tenzi wako. Zvimwe tingabiswa munjodzi. Kwai Jona hatina kumbozwa kuti akavhunduka kuti chii chiri kuitika. Aizviziva. Akangomuka Jona akazi ava vakashaya kuti haana kubvuma kuti chikepi chikaichi zvandaita izvi ndatiza tedzi. Saka ndiye hakuita zvinhu izvi kuti tipararire munomu. Hakusiko kwandiri kuenda kwandatumwa. Hanzi ava vakati pabhuku apa pabhaibheri apa raverengwa nemwana wangu neiri dangu riri kuti kushopera. Mamwe anoti mujenya. Ndazoenda zviisa zvese kuti munamatwa. Patinoona zvinhu zvaoma zviya, tinoona mata nekutsanya kuti Mwari ndiudzeiwo, Mwari ndiregererei, tonamata Mwari wedu. Saka vakati tiri kuda kuziva kuti atikonzera njodzi iyoyi ndiani. Tiratidzei Mwari. Munoziva kana pane wakakomborerwa nekuti vamwe tikange takusvika mumadambudziko akadaro tinobva taenda kumapostori tigoenda kun'anga tigotsvaga vamwe. Asiwo vakaziva kuti kuna Mwari hakuna kwatingaenda. Zvanzi wakabata Jona. Wakaenda vakati wakomana todi Jona ndiwe wabatwa nemujenya nemunamato uyu naMwari wedu. Tiudze kuti uri kumbobva kupi iwe ende uri rudzi rwekupi. Akavapindura zvinyoro akati ndiri muHebheru. Ndinonamata tenzi iye akasika gungwa nenyika. Saka ndatiza tenzi. Ava vakange varasa makago vachifunga kuti kuda chikepi kudi kuremerwa. Jona achakarara. Wakarasa zvese. Munoziva kana makuti tizvisevhe unoembuta. Haana kuzvitarisa izvozvo kuti chikepi hachina. Asi akazobvuma. Watorasa zvese. Wadikani. Ndati muupenyu hwedu takatakura Jona anga ari munamato. Asi kuti mweya yenzvimbo tinongoti ndi Satani. Mweya inenge yabata munhu. Wosvika iwe kana waigamuchira wavhurira dhoo. Ndiwe waakuzi mai makadini iwe. Ndiwe waakuti gogo magunda iwe. Asi mweya yetsvina ndiyo yauya. Hatichaioni isu takuona munhu kutadza kwake. Ndizvo ndiri kuona kunge zvakaita Jesu. Ava vanhu wetaiti wakanga vari mainocent wani. Wakatakura sekutakurwa kwatinoita. Kubururuka kwatakaita nemandege. Wanotakura vamwe vane futi dzinozoparadza. Kune 7-11 iye 9-11 iya yakaparadzwa munhu apinda mundege ari kudhiraivha ndege. Asi ane zvombo zvokuparadza. Saka uyu Jona akazozvifunga manje kuti ndatiza tenzi wangu. Ava vakadzorangana zvavakati todii. Zvatiza tenzi wake. Todii. Munhu uyu unonamata uyu. muHebheru unoziva Mwari wake. Saka isu tikamuuraya akafa, handiti ropa rake rinouya kwandiri. Iye akaona kuti vanhu vashaya akanditi kandirei henyu munhuri. Wakauya kuMwari futi wakati zvinotodii newe. Akati aiwa chindikandiraiwo zvenyu mugungwa zvamaita zvese zvemakago zvenyu izvi. Muchindikandira mugungwa nekuti ndatiza tenzi. Jona aiziva kuti atadza ipapo. Asi akanga awehozera, akakonzera. Wadikani ndiri kuti handisini here gogo makadini ndiri hozera. Ndinotini kana pamusha panyu paita nyonga ndiri tete, ndiri mai, ndiri mbuya. Vanhu vari kutukana, vanhu vari kushaya kuziva kuti zvaita sei. Ini ndakanyarara hangu, ndakangoti zii kuzotoisa nekamutsipa pasaiti. Pauya paya zviya kwakuzotozi
ha vanhu vakungoni vanokunongedza nekuti chinobuda Jona zvakazobuda iye aitinga kuti havandizivi noita tizateni asi zvakazobuda akazozvitaurira zvikazi hamusikuona hozero nditete maikatini ava vakambouya pano panoita nyonga ndikogo makatini avo vari kuparadza mhuri dzavo avo ndikogo makatini avo vasiri kugadzisana muchechi chaimo kana ndabatwa nemweya wetsvina taakungoti Jona maakungoti Aida handisiniwo wedikani ndabatwa nemweya wetsvina dai Mwari yazoita kuti tirangarire kuti ndiri kutadza tichinzwa kuti Jona zvaakapinda munhingi zvaakakandwa wakazoti tongomukanda nekuti tingatofeka nekuti chikepu chakaramba dutu rakaramba riripo mvura yakutonwiwa zvekuti wakutofunga kuti pasisina kudodii hapana chava chaita wakati wedu ngatichikanda munhu iyeye mumvura afe zvake ndizvozvo kana iye ndofunga ito ndinofa handifungi kuti ipapo aiteerera Mwari kuti aone kuti Mwari ari kumupanicha anzi Mwari anopanicha waanoda anoranga waanoda sezvatinoitawo vana wedu tinowaranga kuwada ukaona uchirega mwana kumuranga kana kumurayira kana kumuti asenze uchidi munomu munobva mati agogo vakatini muri kutaura zveZimbabwe muna kana Zimbabwe zvakomo asi taura chete uchienda kuna Mwari kanda kujenya kuna Mwari kuti Mwari honai vana vamakandipa makandipa sechipo ndakudzorera zvekwamuri muchidirairira handiregi kutaura nyangwe dai akafinyama Jona akakandirwa mugungwa hanzi mugungwa imomo Jona Mwari unoshamisa wedu we ngatinamatei Mwari uyu kauyu ndange ndiri kuseka zvangu pandanga ndiri kufunga nyaya iyi kuti ndimwari chaiye haana kumbofanana neumwe munhu anokosha akamuchengetedza munoziva mugungwa kuti kana mumarukowa mune mhuka dzinouraya mune mazinyokaya zvakasiyana siyana zvinouraya asi nekuti Mwari aida kuti angoenda chete Ninivha vamuranga kuti iwe hona usatambe neni ndiri baba wako ndini ndakakuumba mufananidzo wangu saka enda kwandiri kukutuma asi ndichambokuswinya hanzi akapinda mumvura muya Jona akatanga kumonerwa nezvimagaravara zvemumvura dziya Jona akatanga mvura ikada kumukachidza asi yaimubudiswa naiye Jesu tenzi wake hanzi akazotumirwa howe huru ndiJesu manje akati wambonzwa karambazve akatumirwa howe hombe ikamumedza Jona akatanga kunamata imomo Mwari saka manzwa ndaimbisa nyoro Jona akatanga kunamata arimo akuziva kuti ndatadzira Mwari wangu kuchibva pavhesi 3 apa vandifungidza ini nenhamo yekuti Jona aida kufa nechaanoziva Jona aida kuzviurayisa aramba Mwari wake akaenda hove paakapinda muhove akaendeswa iko kuya neshipi yemahara yanga abhadhara mari kai akazopiwa hove shupi yemahara akasiiwa mhiri kugungwa ikoko kuNinivha uko anga achizaenda mhiri ikoko mukaramba muchienderera nebhaibheri racho irori pavhesi I think 3 inotaura kuti Jona Mwari haana kumbomurega akambomusiya akati Jona aenda kuNinivha undoparidzira vanhu veNinivha Jona haana munoti angazorambe pakada kunyangera kuNinivha akati achimhanya akana kasutukesi kaya kazoke karasika zvinoti akazoendawo pakotora kana kuti akakwedza akadaro akasvika ikoko kwashe ikoko akatiye ishe zvanzi kune 7 days dzekuti Ninivha iparadzwe saka namatai titsanye hanzi naShe wakabva pachigaro akanamata nemhuka dzakatsanya Ninivha yakasunungurwa mudikani uyai tiende kuna Mwari wedu
tisemwe kutadza. Ndaipisa 140 pa3 inoti ndarasika nzira dzako ndidzore tenzi wangu, inzwi rako ngaripinde nekundiruramisa nhandi Jesu ndinyurure ndofa zvangu pa3 inoti kururama kwangu kururama kwandikona, mweya wangu maziso sori yenyu, mweya wangu watsoka, nditumire mweya wako, umutse mweya wangu, nandi Jesu ndinyurure ndofa here. Jona ari mudumbu yehowe akanga achiimba rwiyo urwu achiti ndinunurei Jesu ndofa here. Ndarasika nzira dzenyu, vadikani tinosvikawo here ipapo pana Jona kuti ndarasika nzira yenyu. Tapindwa nemweya kuda kuramba Jesu taita sei? Makuhwa here vadikani? Kunyima here vadikani? Utsinye here vadikani? Tiri kuramba Jesu nenzira dzakasiyana siyana. Vakakomborerwa vanozodzokera afunga kuti apa ndini, apa ndatadzapo. Vanhu vari kuita nyonga muchechi umu ndini ndiri kuita makuhwa, papurayarani apa ndini ndiri kuita kuti zvisaitewawo, kungozwa kungoda kugodora vamwe vanhu. Uyai tidzoke pana Jesu, tisamirire kukandirwa mujenya, tisamirire apo tinonamata zviya tese tichiti iwaine vari kutambudzika, iwaine vari tiri kutadza vadikani, uyai tinamate Mwari. Zvatiri kuita izvi harisitambei. Jona akazononora vana veNiniva nekuti Mwari aimuda. Takadiwa naMwari vadikani. Iye zvino tiri mudzimba dzedu, vari kumabasa, vari kuteerera shoko, vari kumabasa. Hatichanyatsi kuona zvamuri kuzwa ndichitanda kuimba apa. Asi ndinomuda, Jesu anondida. Uko akatibvisa tikada kuti tarire, vapaura muda kuti usatarise shure. Zveshure zvakasara, asi ukamboda kurangarira dzimwe ngokuti vamwe wangu wakapera, kopa ndakapfuura napo paya, inyashi. Ngatide Mwari wedu we, ngatide Mwari, tidanane mambo Jesu aitida. Ndange ndichifunga naJudhasi kuti Judhasi akanga ari treasure waJesu, achifamba naJesu ari umwe wadzidzi wawo. Asi mugoona kuti akapindwa nemweya iyoyu waSatani, mweya wetsvina iyoyu, akaba mari, akatengesa Jesu nemasirivha wedu mashereni, akatengesa Jesu. Dai ari munhu zvaakanga aona kuti atadza, akuona kuti zvaoma, ungadai akadzoka akakumbira ruregerero. Airegererwa, Mwari airegerera vanhu. Akaregerera vana David, akatora Uria, akauraya Uria, atora mukadzi waUria, Uria achimurwira hondo. David akanganwa zvokubva kumanhingi kundofudza makwai, uko airwa neshumba nechii, kuti vakasumudzwa ikoko kuti aitwe maishe ndimambo. Asi vakazomuregerera. David paakazourayirwa mwana uyu wemukadzi waUria, akaumburuka pasi pemuchinja kwamakumbo aJesu akachema. Ini ndaishamisika kuti Mwari akamurayira David aitsanya aita sei? Uyai tifunge kuti titeerere kwaMwari, tisawe tinozviitisa, tisaite nenzero dzedu nekuti tinorasika. Tikaita nenzero dzedu tinorasika vadikani, hatizozivi kwatiri kuenda. Uyai tikumbire Jesu atipe nzira, tisangowe tisiti Jona zvinoda. Nhasi tiri kuimba tichiti Jona akatiza Jesu wamwana
taiindiswa kumasunday school Jona mudubure howe akagara mazuva matatu neusiku utatu. Kune rwiyo rwemethodist runoti fambaiwa majoni handingarwimbi ende mandina izwi rakanaka asi munonzwa mazwi. Handidiba kufa necho ndinoziwa. Handidiba kufa necho ndinoziwa. Kuroya here aiwa kufa necho tino kuba here aiwa kufa necho tinoziwa. Atidiba kufa necho tinoziwa. Jona akanga akufa nechanoziwa. Achiziwa kuti ndiri kuda kutumwa naMwari ndiri kuramba. Tinotenda kuti akazoziva Mwari akamusunungura. Shamwari dzerwendo, uyai tinamate Mwari. Tizive kuti Mwari akatisika mufananidzo wake nekutida. Ende asitei zvitezo zvako zvikasvika seropa sei zvikatsvuka. Zvanzi ndinozvisuka ndigozvichenesa semazai echando. Wana wedu wadikani, uyai tiite muenzaniso wakanaka. Watakasirwa nevabereki wedu, watakasirwa nemadziteteguru, iwe hari mubhaibheri iwayo. Makanyorwa vanhu wakanaka, hungu mune wakaipa. Asi vamwaizotende tikatinoona ana Sauro wairi kuraya watenzi wachizviita kanganyando. Mukaona mafirimu acho rinenge riri pamberi rakapfeka madzinyengenda vanhu vachingotevera. Asi nerimwe zuva mambo Jesu akasangana naye. Iye akaziva kuti ndiJesu. Sauro akati ndimi tenzi, uri kunditambudzirei? Enda kuNinevha, enda kunhingo kwaizvi aende ando ikoko chienda ikoko akafofodzwa maziso. Akazoita munhu kwaye, asi akazove mutongi mukuru. Paakazotonga madzimai aya, wana vemadzimai aya vanomwe akauraya mwana tarara hope dzakanga dzakarara Jona muchikepe dzekutore chinjirwa mwana wako uchipiwa wakafa iwe torerwa mupenyu. maKristu uyai timuke, kuwadzana we, wana wadiki we, wana baba we, shamwari dzerwendo we, uyai tifambe rwendo. Takashinga, takasunga muchiunu. Tarisai zvaita nyika. Takubvutirwa naSatani nyika tiripo. Tinonamata Jesu ari kutiswinya-swinya, Jesu ari kutiedza. Uyai tifambe naye, tisazorasika. Ndange ndichiona ndikati shuwa wakuru wedu wakaenda wakatisira chitanda kunamata. Waitiudza kuti iwe uchabva panapa unobika uchitsvaira imba uchiita sei? Uri munhukadziwe kana varume vaidzidziswa uchaita imba yako. Unoona sei kuti mukadzi ari kuita china? Tiri kuita honzera mudzimbamo. Todi kana mwana uya anombokupa nickname, asi kana ayega unozotenda. Tinombopa nickname kuna Mwari kuti haiwa handidi zvakaita Jona, handidi. Iye Mwari wacho uri kuti ini zvandazopindwa nenhamo kudai chichi. Asi at the end unozoti ariko Mwari, unai paakandibvisa, ndaingopenga. Uyai titende mune zvese. John 10:10 inobva yati mbavha inouya hayi kuzoba nekuuraya chikoparadza chete. Ngatiseme zvakaipa, tido zvakanaka. Wadikani, handichanzwiwo kuenderera mberi, ndiko kupupura kwangu. Ndamboti tiyeuchidzane shamwari dzangu, tichidzokorora kuti uyai tiseme zvakanga zvakatakura Jona akakonzeresa.
tisaite honzeu uyai tinamate Mwari. Tifurirane zvatiri kuita izvi kunamata Mwari. Tiri kufurirana zvakanaka wasikana. Vana baba, vakomana wasikana, tiri kufurirana zvakanaka. Ngatienderere mberi. Tisazorasa taakusvika, hanzi unokwisa chirongo waakusvika. Jesu Kristu tenzi wedu, mazvita ndodzorera kune wandipa nguva. Amen. Mazvita. Oh, so powerful, atete. Tirege kutiza saJona, asi akazodzorwa akaenoita basa raMwari. Dai nesuwo tinganzarwe, tirambe tichingoziva kuti Mwari hakuna kwatinotizira nokuti ndo vakatisika, vanoziva pese patinoenda. Saka strong and powerful message. Zvikanzi navatete wangu at the end wakadzoka chete. Saka tinofanira kudzoka nesuwo, tisamirire too late.